ino taura tangira pazvakatangira pawapiwa mushonga yako uzodzamana kuti uende kuna waremba. Taura tinzwe pazvakatangira iwewe kubva uchipiwa mushonga wekupinzwa zvigure kusvika uzoenda kuna waremba uda kunomudzodzera mushonga chii changa chazoita. Wanga kuona chii? Tsanangura zvese. Handitanga takunetsa ichi. Mushonga asinzira sebo. Mushonga ndikapiwa na waremba. Panguva yavakandipinza zvigure ava waremba vandanawo nhasi ava. Awaremba ava vakanga achiita nharoso kuuya kunoku mushonga yemashandisiro mukanditi ndinoita zvakati nezvakati uchavaona chete awaremba. Saka ndashuwa ndakaita saizvozvo. Awaremba ava mishonga yavo inini akatanga kuti iwewe nda kuti utambe zvakasimba zvigure izvi asi mushonga ndikukupa ndoeraki rachona irororo Unogona mwakuwa? iya takata tese nawaremba naivava varipo nhasi ava ndayanawo asekuru taenda ikoko kumakuwa shuwa avairwa guwa nekamuti kavo kaita karwa guwa kudai ikakwako gotovha ravhurika avaipinda nana achibvara ivava vangati panhamba 2 achibvara ndovangati vakuru avo. Saka patamira ndikaitika izvozvozvo ndee pakatanga kuenda ndichiona ndichirota chinyenga dzevanhu ichiita sei pesa ndakuziva kuti kuinini zvandiri kuita ina akadza ndiri kurotera vai apapa akadza ndarotera nchirara nawo aya nchanyenga vai iko zvinezvi so akufa futi akadzi vacho. Awaremba ndibva ndaenda kunabvunza ndakati awaremba mushonga yamukandipei ndikurota nchiita zvakadai awaremba aitiza pandiri inini aitiza nune zvokuramba zvichingodaro kusvikira anzi awaremba atiza uku kwataigara uku akugara uku kumakonde abva kumakonde anzi akugokwe ndobva ndateera kugokwe ndakaona awaremba awaremba ndauya inini mudhara onai nyaya yakuitika ndeiyi mishonga iyeye awaremba inini nditorere mushonga mukandipoewaipa one akadzesa ndiri kurara nawo apa ndakuziva kuti ndinagondwa kondibvisei mushonga uyo weipari zvinezvi mutore mushonga wenyu. Awaremba akaramba akati inini wandapa mushonga wangu inini ndini chaiye hakuna kana chiya awapinda zvigure aubude. Awaremba ndobvatiza futi kubva uku apa ndakanhonga ukaerezo ndokwandikanhonga mushonga wenyase kura mukandipa mudare muno kuti ndanhonga pabradira uku pavillage rakaereza ndokwandikanhonga awaremba ndaingorota chida so ukona iyo waremba inoda kuudza chokwadi andifana kukunzvenga ine ndine nyabezo kwanzati n'anga yambiri n'anga yakuparadza kunzvenga kana uchizwa kuti pane n'anga yechokwadi n'anga yembiri inoparadza mishonga yakaipa ndivo sekuru vako tasva ava wanzo here muzukuru ndifuna ndikuuze nawo ndikunzvenga. Saka sekuru oda kunatsa kutaurira chokwadi zviri pachena kwedu vasina kunzvenga waremba chazoitika kuti iwe ubwere pano pane zvazoitika nhasi kuti iwewe ugone kutsvagwa na Enoki akuwane akugona kuya newe pana panhasi ende kana ukaona pachitachi tikati kuma 7 days ai kana ukacherechedza pazuva ranhasi kuenda kumashure pane 7 days wainzwa mwoyo wako wairova hana yako wainzwa ichirova waimuka na 12 kugara kusvika kuseni waiti kana usiku pakati usiku ukamuka ungosingawana hoto kusvika kunzi kuedza apa ndikakutarisa so makumbo yako ayo yakazvimba zvekuti pa 7 days izvozvo nenyaya yekufungisa kwawaita makumbo yako yakatozvimba izvozvo. Mushonga wangu ndokakuwadza zvanzi nasekuru mushonga wangu akazvimba kamakumbo makumbo yako akazvimba yakuzvimba kai kufamba kwandakaenda ndokufungidzira ndikufungidzira kudaro nokuti kukandakabva pachona parema zvotarisa makumbo zvaadaita ine ukatamba neni ine unofa hanzi nasekuru ukatamba neni unofa ndikunza muzukuru wanzwa muzukuru saka zvandakuudza nhasi ndo chiperepere chako chakurombesa futi zvanzi zuva ranhasi ndoda kukuudza chokwadi nhasi ngarive zuva rako rekupedzisira kurombesa mishonga uchipinza vana zvigure wanzwa muzukuru ukuona apa
uri kuona iko zvinozvi kana kuti utaure namazita kuti udarombesa ngana kana ngana aiai kana kuti utaure nemazita kuti wakarombesa nhingi nanhingi nasekuru kwete Inoki, pawakasvika kwacho kwawakawana wakasvika tichii Waremba? Ndakasvika ndakati Waremba, inini ndauya kuya kwandaita iya Waremba ndatambura kutambura kwandaita so. Asi makasvika sevanhu vanozivana here kana kuti sevanhu vasingazivani? Akatanga kupenga vantu vainge chikunokuyo wakufumurisa isisu vakura kurutese so inini ndichaurayiwa naachibvara anzi ndichaurayiwa naachibvara achandura chikodzi chokuti iwewe ndiwo wakazosvika sei kun'anga inenzi Tasva takainzwa n'anga iri kuti iri kubata iwe wakazosvika sei ikoko ndakati abhururu akapera kufa gondwa mukandipa uyo muchongo wamukandipa ukasanduka kuti agondwa saka zvakaita gondwa akati sandanana nawo ese apera kufa ava ndibva takakuvava kunenzi kuvava kwekwe taura zvavaivava tinzi kuiva chitaura zvakanzi kana takapinza munhu zvigure isisu hatimbofa takafumura futi zvigure kana uroi hatimbofa takaufumura asi iwewe ndoda kuti iwewe kana dakwenda kaona n'anga yacho ndabvuma kuti dakwenda kaona n'anga yacho kana ndaiona n'anga yacho iyoyo ndakuona kuti chokwadi inoonere kuti inini ndini mufiti ndakakupa mishonga iyoyi akura munhu achibvara ava okay sekuru Waremba ari kunyepa mukomana Inina izvi zvari kutaura izvezvo ari kunyepa nokuti kana achibvara vacho ari kutaura ndiri kutoanzwa pano kuti yanzi nikisi kune n'anga yakunzi hanzi ati amutasvi here handisi kuziva saka ndiri kutozenzwawo pano uraona Waremba ewa ndiri kuuya navanhu unovarasa mvura ndida kurasa mabudese kuti kuti wakomana wamutarisira Alright, can you perekeza? saka mwana